Masangana zvekare kwatiri kuita pa Kulian TV channel yenyu patinokupai ma updates nawo nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi pandiri kutaura pandiri kuuya kwamuri muri yeZimbabwe tiri kuona Sampuku Themba P Muliswa avo vaimbova MP wenzvimbo yeNorton vari kubuda vari kukumbira kune hurumende yavaMunangagwa kuti kana zvichiita vageza ngavaitwe national hero, nekuti pamashoko avo vari kuti Sekuru Geza was a man who stood for what he believed in. For that he earned respect. While there may be differences over approach and tactics, the underlying cause remained his love for the country. For that and also his liberation credentials, he deserves to be a national hero. Ndo mashoko atiri kuona ari kubva nekuna Sampuku Themba Muliswa panapa. Asi tikada kutarisa pa mazuva ekupedzisira ava Comrade Geza pavakazenge vakubuda pavakazonodedzera demonstration yavo yekupedzisira iyo ichiri nevanhu vakawanda vachiri mumatirongo. Tinoona vachitaura mashoko pamusoro paThemba Muliswa dedzera vakatoita press yavakatoya kuadresa Themba Muliswa vachiti vanhu kwa Muliswa makaita sei, vachipomedzera kuti Themba Muliswa akaenda ku Borodale private office ya President Emmerson Mnangagwa kuti ange achinopiwa mari, ange achinopiwa pfuma kuti akwanise kuzouya achitaura achitanisha zita ra Vice President Constantine Chiwenga. Vanhu vakavhunduka nazvo, vamwe vakatanga kutotukirira Themba Muliswa, asi iye Themba haana kuratidza kuvhunduka kana kushushikana nezvinhu izvozvo. Asi pane zvakaitika zvese izvi vanhu vanotarisira kuti nanhasi vanhu ava vangangodai vari vavengi kana kuti ma-enemies pasina kana kuwirirana, asi tiri kuona Themba Muliswa anoratidza kuti zvina kunge akazvitora personal. Ndo mamirire akaita zvinhu zvacho iko zvino muri yeZimbabwe. Inova nyaya inotoshamisa nekuti vanhuwo vari kutarisirawo kuti ma-war veterans nevamwe vairwirwa naComrade Geza vanotarisira kuti ndo vanhu vaifanira kunge vari kumira zvakanyanya naComrade Geza, kunyanya mamwewo maComrade vakasara vari mubato reZANU-PF nevakaenda navo kuhondo nevakabatsirwawo vakashandawo navo, vanotarisira kuti vaifanira kunge vari kumirawo pamwe chete nemumwe wavo panguva yakadai so. Asi zvinhu hazvisi kufamba mafambiro iwayo. Hatizozive kuti chinyazori chii chinenge chichiitika, asi munhu akaita saThemba Muliswa agara abuda pachena akati pane zvavaiita izvozvo nekubhilivha mune zvavaibhilivha izvozvo nezvavakatoita kuhondo izvozvo zvakakosha kuti munhu ange achiwana ruremekedzo rwakakwana kuti ange achideclarewa segamba. Asi imwe nyaya iri kunyanya kuitika muri yeZimbabwe iri kunyanyisa kunyunyuta nekupopota nenyaya yekuti zvoni vari kuti hurumende iyi yavaMunangagwa zvairi kuita iri kuvhundutsa pakuti vari kuramba vachiita zvavari kuita pasina kuvhunduka kana kucheuka, kuita kunge pasina kana chinhu chimwe chete chaitika zvacho, kuita kunge vasina kumbonzwa kuti vaGeza vakashaya. Ndo nyaya imwe iri kunyanyisa kutemesa musoro. Hatiziviwo kuti pamwe zvichidawo pamwe pana akaisa kana maorders kuti nyaya iyoyo isataurwe nezvayo zvakanyanyisa, nekuti even kana pane maplatforms avo hatisi kunzwa zvichinyanyisa kudedzerwa kana kuti zvichinyanyisa kutaurwa zvinoitwawo dzimwe nyaya dzatinongoona. Asi pano tatovhunduka kuona munhu akaita saThemba Muliswa achisumuka achitaura kuti panguva ino zvakakosha kuti vange vachipuwawo ruremekedzo runopuhwa mamwe magamba ese akarwa hondo yerusununguko, vaese vanokwanisa kunge vachienda paNational Heroes eka aona zvakakodzera kuti vaGeza havafanirwe kunge vachisara, vanofanira kunge vachienda ipapo. Ndo mamiriro akaita zvinhu muri yeZimbabwe. Ndangoti ndiuye ndikuzivisei
zvinhu zviri kuitika, zvinhu zviri kutora nzvimbo panyika. Handizozivo zvamuchaita neinformation iyoyi, asi isu tangoti tingokuzivisai zviripo. Kune vachangosvika vachangotibata yamakadai kuteerera panguva dzino, ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV, patinokupai maupdates nenhau zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo kunyika yekwedu. Kana uchinge wasvika iri first time yako, gara walike, wasubscribe, turn on the notification bell kuitira kuti usazosarire pane maupdates nezvimwe zvinotevera zvichange zvichiziviswa pa channel ino.